Taulisai. Porofita ukutana. Wakaenda na ayo musomno ayo mukapambuka wamamuloi taura porofita ukutanga akati kumhuri kwa Nyandoro ana mukomana uyu akagara nambuya asi ambuya vanokuprofita vanotandara pamuti wemulemoni. Ambuya ava vari kuda kuripwa kugara kwavakaita nemuzukuru wavo, ndosaka zvinhu zvomuzukuru wavo zvisiri kufamba zvakanaka. mini musikana mukomana. Saka mukomana uyu muprofita akati ndaratidzwa kuti anofanira kuti atenge Zambia, otenga matenisi, otenga grocery, vanozoendesa ava vanofanira kuburitsira kuti zvinhu izvi zvatengwa naTinashe. Asi zvandiri kuprofita izvi zvaida kuri Tinashe wachena ari kupa ifanira kunge aripo. Tinashe akanga asipoti handina hamai vake, ndiye muprofita wokutanga uyu vaakaprofita. hazvazvikuita nenyaya iyi amubatawo zvokumbokova andi zvipiri andi vechipiri ati muprofita wepiri akati ndanzwa mwanasikana achichema mumba achiti baba baba baba, achinofura vakabvunzwa kuti baba ndiani. Ivo vakamboda kuti mumusha mune vandowana baba nanani, asi muprofita akabvunza kuti baba womwana uyu watinaye pari zvinezvi mumusha menyu ndiani? Ivo vakati ndini mukuru, ndini baba. Muprofita akati ndaona mukati memusha menyu imini mune vakaenda kuMozambique. Vaenda kuMozambique vakandotsvaga zvavakatsvaga. Zvinhu zvavakandotsvaga izvi ndo zvasaka kuti mhuri yenyu imi mutazoona kuvanasikana kusina vanogara pavarume, vachiti aenda pamurume arambwa aenda pamurume, asi musha wakazogara unenge wawetatu. Asi iye mukomana anova pakuprofita anofanira kunge ari kupi vakambobvunzwa zvikanzi mukomana kunda kuuya pana amai vake vaka zvisinei. Dambudziko rinoda kuti rigadziriswe mumusha machinofura nokuda kwokuti ndo makaparwa zvekuita kuti mhuri yavo isawane kuti igare pavarume. Ndo zvakabuda kumuprofita wepiri. izvozverano hapana kuda kuti anobuda usiku kwa vanoita seanditi hapana muprofita wetatu pedzisa tsono akati ndaona mwana uyu arongedzeswa mabhegi asarendwa kunzvimbo yekwaChakonda. Anogara kwaChakonda ndiani? Baba achinofura vakazoti isu hatigari kwaChakonda, sitogara nechokumashure. Vakabvunzwa ko ava ndevekupi? Tikati aiwa inini ndini ndinobva kwaPushu. Muprofita uyu avazoti asi panyaya iyi yamavinga panapa ndaona pasina chakanyanya kuoma, sinoda kuti vanhu varegererana pane kutadzirana kuripa. Ini semupurisa ndini ndakazobvunza kumuprofiti ndakati nhai miko vaviri vatinawo pano vanhu vamweni nemi muroora, kumazwa ari kutaura kune nyaya dzakamboitika here dzokuti imi makambosvika pakuti munokupesana kwamakamboita? Amwene ndo vakadayira vachiti ini ndakambobatikana mushure munge tichivaka imba yemwana wangu yemuroora, kumazwa akambotaurwa nemuroora, asi takazoshedzana takakumbirana ruregerero kwandiri zvakapera.
kumusikana wana adivira akazotaurawo zvake tiri ipapo. Muprofiti zvekare akati, ko iye mukomana muridzi womukadzi ari kumbori kupi? Nokuti kune zvimwe zvinoda kudayirwa naye chiprofiti achibvunza. Bvanza akundikawo mukomana nenhau yebasa. Bvanza nyaya inoda kuti vanhu vakagara pasi vakakumbirana ruregerero. Inyaya inogadzirisira hapana chakanyanya kuoma. Tingati kuvaprofita vatatu ndo zvinhu zvatakawana, kana pane padapotsai vanogona kupawedzerawo tichapa. Ndinotenda ndinoti ndizvo zvatakawana kuvaprofita vatatu pakufamba kwapeka nemhuri. Taurei baba. apedzese patikabvunza kuti ko zvatikanga kuti ari kudzipa mwana Tinotenda asori azvichoka. Ndopane basa. Ndozvatakakutumira izvo. Zvokunzi muroora anodzipa mwana wake, muprofiti akazviramba akati izvozvo inini mune zvandiri kuratidzwa inini zvokunzi kudzipa mwana kwete, nini handira kupiwa zvipi izvozvo. Zvichokwadi mazwi ayo muprofiti baba akavaramba, ndiye muprofiti wokupedzisira. Ndine nyaya ndaonezoti pane nyaya hapana muprofita akataura nyaya ipi handidozvo mwana akachena hapana baabatwa kuti adoshavira ndokuti nobata kusiku unodzipa mwana anoita sei handauzimbwese ndinogona mamazvimboiva asi vaprofita vese vairamba vachidzokera kuti nyora dzakanzi ane nyora dzinoti haakwanise kugarira amenoti anodzivoya kuti akadzokera kunoparwa nyora oya wobhadhara zvinhu zvake zvoenda mberi kuti ya muprofita ndokutanga zviye wesipedzisi nyaya yake Nyora alright. Ngatibatsirawo mwana. Zvenyora ndazvinzwa. Kana zvasiiwa zvakasiiwa. But nyaya yanga iripo ndeyekuti aidzipa mwana aneshavirana. Pane nyaya ndekuti mwana wayo kana pane zvakagadzirwa zvogona kugadzirwa zvese iye ane zvikwako nezvikoko. But anyways, isusu taura mwana haana nyaya. Andizvo taurirana kambe mwana haana nyaya. Zvenyora izvo hazvina basa. Tinoda kusiya munhu zvisiri mumwana haana mhosva. Haana chinhu chaanacho haana mhosva. Tikuwirirana. Imi vega muchifamba makatoziva kuti apa hapana mhosva. Nyange makainga makara zvakagera pasi hapana chii? Hapana mhosva. Saka nyaya yanga iko zvekuti womoda kusiya mukadzi anditi. Woda kuita sei? Akadzwa kudai. Nhasi akuchitora mukadzi wako nena anotaura. Aigara ko. Ngamuzokera kumushawa mwako. Iwe kugara basa pai. Uchibva pai. Unosenza basa rere mukomana. Maini. Uye zvinorudi. Saka ugonotora imba yokuchiudzwa. kwachibamba unoshanda pamene ibamba hapana kombo nochera mukadzi wako kuti iwewo kugara pane ndiri papurazi pachibambo pamairi pake pai chibambo anoashatira anoenda unogara kunze Saka ugonotora mukadzi wako imba. unogara papi kana uchishanda mumaini machibambo unogara papi mufenzi mani ini ndogara kumaini kwachibambo unogara papi unogara kumarumu ndinoziva asi munogara vanhu
saka ndokauri kuti mukadzi hakusikukwanisa kugara kwaita vamwe vakomana vaya vanotoroja dzimba dzese dzakapoteredza vanhu vachigara nevakadzi chakakakorocha aunokuremana apa chinyaya yakarereso uyu mukadzi achitobva pamba achizwemusomuka aitobva pamba pake pemurumo kumusha uku kugururu saka mukadzi vanga angodzosera kumusha kwake ndopamunogara here mama pamusoro mukore uno hauchadero kana munhu wake munhu wanina munhu wake uyu vanhu vana vadini mama uye kunakirana ndiyoyi endai munogara pese zvakanokwanisa munhuguruwe uchauya uchidibwa dzimwe ikoko nevanhu vasinda mukadzi uyu dzasi kufamba mushe yasi kuti pauri nyaya iripo chete ndekuti mukadzi uyo haasi kudiwa nevanhu munhu ari kumuda murume wake ari kunyepera kuti anomuda saisa akumupa tambo okuti isu within a month unopawatsvagara mukadzi wakokugara mazobaba muchengeta mukadzi womunhu womwedzi chete mwedzi ozachakutambira kwemwedzi chete anokutsvagara kwakugara otora mukadzi wake zupa mutese anzwakame kana munhu kana akangwara semangwarira makaita imbe kusoda muroora anobudisa shere kana akangwara mangwarira makaita imbe kusoda muroora anobudisa shereni imimi kana ndimi mega munokuwa kunzwa kuti aiweza atisoda mukadzi muudza mwana wenyu zvokuita semaudzira avakamuita zvinotora mwana muchengezi pane zvinhu hapana nyaya yani imimi musiya mwana nekondisheni yekuti imi hamusi kumuda ndikubvunza ipamai hamuvhurumuke here usiku hamuvhurumuke hamumborota zvisinizvo saka muno ndimi makasiyana nevanhu isu tinotomborota kuti pamwe chokurosa rwisi inovhunduka kuti zvikurevei pamwe pacho totomhanya kutsvaga mweya dziri hope dzakaipa kuonesesa kuti tazorara zvakanaka saka zviriko hachisishamiso ichi isu toda kupedza dare richitava pamwe kwatikapedzera kuenda takaudzwa ava baba vanga vari pamukurungai vangu zvikanzi mwana uyu mugadzirisei nyora ngauye ndizvadhare mari timubatsire inini ndakazi abva andikumbira kwega kuti mubvunzai muroora kuti tiri pano chete hatisi kutemi nazvidi muroora baba vanga avaaaangire kuti hazvina unzere ini amai mwana ndowenyu komana eshuwa marwisira mukuita mwana mukomana wekuti arengedze mukadzi tikuzvinzwisisa ndomarwisira tikutoti mwana wedu uyo agara upa murume kana munhu aroora munhu bata zvakanaka unoita zvamunoda naye unongotaurira baba wacho handiti tambofamba nemukadzi wenyu moenda kunorapisa kwamufungidza kuti zvinoita kuti musha uende kumberi chete haisi nyaya noti kuti mudzoke asi mudzimu ngauri apa unonzi unoda kukwanira chimomberera zvatikaita patikatakakwenoziva kumushaka kwandikazokushaa taida kudzoka panyaya manje ivo musikana vose vese muripo imi makatadzirwa nemuroora wenyaka kutukai aiwa nondituka saka muda kukumbirwa regerero mberi madzibaba avo ndo vakaudzwa kupurisa nyaya yacho yekuti ndikumbirwe ruregerero ndee kwezi ndingaita unge kuinyepera aiwa tikubvunza yakairi nyaya iri nyaya yei yekunzi ndikumbirwe ruregerero rekuroratidza muroora kunzwa amwene vachivakira muroora weimba pabasa ndopane mazwi ivo vachitaurakanzwa ivo amazwi aipapamuprofita madzibaba vakati zvo ndaona vanhu muchigarisana asi mimi makarwadza nekuti dare rakakuti yakuiuaa inini taura chokwadi pamberi pamwari nemwoyo wangu uyu mwana wangu kana ari pandipupurira chero chemukati ndomutengera zvinongoita mubvunze muzora wangu tiri pakati pedare inini ndamusongedzi itapayakusiya asi nemwoyo wangu handisi kana anakutunga yangu tikitauzosiya mwoyo wangu toda kuti tibatsira badare zvatikakupai kuti mufambe taona pasina nyaya now makuta nyaya yenyora ini nditonadzo kuti
handizivi ndoitemirwa nyaya iyi pamudarwa nemukwadi saka ndada kunzwisisa manje mukurevei mukurevei kuti murora ngaatanga nochiniswa nyora zose chatoze nyora is permanent ndozvatikangopaziswa kuti angu akanzi ngaauye nemari oparwa nyora obva aenda kumba mukadzi ndewenyu mbirai baba mukadzi ndewenyu hamunoda kubudisa mari yekubvisa nyora ndiyani ndapedza kai uyu mauya kuzomutunaumba kwavo nokuti akaroorwa nemwana wenyu nao ane dambudziko renyora dzida kuparwa ndimi mukadzi ndimi matora mukadzi uyu ndatora mukadzi mumhuri yekwangana amusha mangu awanikwa ane dambudziko ndinodzorera here kana ndinoudza vabereki ndosolva dambudziko ndimi ndinobudisa maresources kana toita pamwe chete chitibatsirai tauda direction tivhare nedirection yenyu ini ndasingazivi because amai ndo vandaitaura aiwa ndakupai ini mauya kudai tauda kuti imba ichivaki hapana kukakadzana nevanhu toda kutegarisa nyaya iyi mune zvakanaka chitipai direction nokuti ndakakupai direction yangu ndaona ngemimi musikainonitamuumba achigara kunani achibva kupi nokuti mukadzi womunhu haana kuroorwa nemi akaroorwa nauyu takuenda pafeyama takutonga nyaya akatora mukadzi nouyu achibva kupi mira une pfungwa dzako dzakanaka nokuti unogara uchidzipa asi apa nditombofamba nao achibva kupi mwana uyu mukadzi womunhu ane dambudziko tada kuti anopindura nyaya solution kubva kwamuri amaidariro varavhara tibatsirane achezvake ngakurungai mwana ndewenyu munongopindira vanonopara mari inobva kwavaritsika maindiureza ndikadhora kana futi 25 cents vakachadzwa mari hatiji tichiudzai solution ndeti baba miraika mauya kudare ndisitakuibata imi mamusima kukwira dare mamusima kukwira dare rako rairi manje panoramba parifanana tikakurekera kwashakatsvaga mari ubate zvamufana yotransport wakazoramba pafoni ndikatobvisa mari mukadzi wavo chii zvese ino zvemuta kuti tobatsiranazvo hawatoini chinoita funga semwana vangu kana zvaomera iyo kwavo ndinotsvaga mari yacho inini yangu yokuti mwana angaendekera sei asi ivava vakadzi mwana wavo uzvu anosema mukadzi nokuti anoshandisiwa akachengetwa nambuya wavo uya nonhitoshidza unemondi waigara nambuya wake noivhu racho handizoti wauya nazvo amai uri kuti murora mumudai murudi pamuri pamumini hamusiri mune flow yekutaura mu we are giving you the flow yokupoisona vanhu mind yenyu ngaingofunga kuti dai mwana wangu musikana izvozvo zvega zvokupa timuite munhu kwayo munoona kana muchifamba takapfeka hembe dzikaidzi tinochiita zvisuizvo vamwe vanotunako vamwe akaita se ngasine basa kunzi munhu hanzi munhu chii wakaita sei ane mwana wangabudise mwana panzi muunhu wemwanake womunhu akaita sei amai inoda kuti ndikuna wakanaka muri pari imi muri pari muri pachokwadi chokwadi chenyu hachiiti chokwadi chenyu hachiiti if we have leaders and mothers vanenge ava tinozvara mahure nevana vanofane zvirwere its true akuenda for a second marriage akusaga murora nodiona amai muna here mimi wakagadzira neunhu hunenge hwenyu imi michine ndima kanaka mwana romojo yemunhu yakanaka mwana kuiona muna amai vake ende havawanika amai vasikaroi havawaniki zvekuti inini ivai amai chingaose manhanga hapana sina mosi wokuona mwana uyu mwana wako mukamuona muzukuru wanu womurora musingati its very bad iwe mufana ndikunzera pamudhara chokwadi kuti mwana uyu ngakohesherei you see fine mwana anoona kufura zvaakaita anogona kukura ka
fundira chaizvo fundo kamai kuramba mwana iyo mwana decision ndeyako pana uda mukadzi kana kusukuru uri kumuda tsvagaimba ava kwavateerera pavo vakapedza vakakuchengeta vanoramba vari amai vako varespect ipapo ndopavo kuchengeta mukadzi ndepani ndipako iwe ungapedza wava ndotendamu ngatimupe 1 month mwana tipedze nyaya imimi kana muchida kumubatsira tsvagai mari munoita zvinyora kuti kufunda mukungaitwa nazoti amai muri zvamunotara muri mansuzufarira hamusi amai vari right wani munonosiya munyora ziginya moya munotokubatsira kuti mutaada kufamba netofambisa atakutongawo mani imuipai 1 month mufanira muzoreudari akaonera anozoka mudarira mavo kana saudzoka isikonura zvikoita atibva pano mukuru iye pamanzi papakoza mukadzi wakagara saka ndaaenda anomisa pakanaka panomuteera notizive kuti ndokuti muzive rudo ruti ruri pese iri kuti chii iri kuti chii wainzi iwewe ukazopira seikana ini ndikakudza kuti ndichakuitira zvakanaka iwe hauzi ndokatanga kurambira iwe ndikakudza kuti ndichakutumira mari ugare mushamba usingambofoneri murume wako isai audio iyoyo tinoda kuti amai ava vaende newane chokwadi isai audio nokuti panapa tiri kutonga nyaya dzevanhu vakaipa stereki vane mwoyo unenge tsoka mzuzo takaita sei vaisei audio chakamire nyora iparwo chakamire zvavanosimbira noti nyora yakachekwa inoenda muropa aiwa vatisva kuzozora abhiusi vakawanda tinokuabata chibhora chavo chibhora chiriko chekuti murora havasimupanha hamuna mukadzi wako decision every decision iri kuitwa panapa is against it but because akazvarwa naamai amahotedzi vetiwe makereke akavakirwa vanhu endai munokugamba nemabvi munamatire dzimba dzipi dzevana nyangwe neasi mwana wako munamatire nokuti varoya kufamba masikati kana muvaone anai baba ezvimumano anai baba amai kwamukubva baba ungomana vari kubasa muchiri mese here nababa vake sei muri kumiririra nyaya dzemuroora pasina tezano musha wamuri kugara ndewani handewani sei muri kuita madecisions emusha wababa chimwe chinhu vanourira nehama dzemurumera mawayanasi varume bhozi inowati zvinodinesa stereki izvikuita muno mazinambozvono this is the first case nokuti amai vanoramboshingira kuti mwana kuiva muita muno mazinambozvono amazai mawaya makamira sana ndimi baba mati muramu wenyu muri muningina kana mukoma wemukadzi wako alright zviri kumadzimai muri kuti wokudisa baba taurisai amazai wakaona dambudziko mukati mukungoro wangu saka dambudziko tariona akaendaona mukuru akati madambudziko akatibatsira reita sei kupambira nyaya idzi kuti magadzisei vaiti vatumwa nemurume wavo mwatedza kutinira zvakanaka sikumpero kwakutodzesera kwayakenda kupera ndokwakazotaura amutendera vakaiwa mizoni vavo vakaiteera yese saka katianoshandaaokupeisa pane dzimwe nyaya dzinonzi muperekedzo iwe ukasanyatsomubvunza muneyo nokumuwanyana nemunhu wakuera kuti muperekedzo kana uchiperekedza munhu nyatsopinda munyaya zvizere kana uno rubatsiro rwamufanira kuisa panyaya iyoyo wobatsira mangotakurirwawo musapi naamai ako
kutoziva nyaya yacho kuti inyaya yei izvozvo hatishandisire zvinhu zvakadaro nokuti kana muchigara kwanshuko muri vanhu vakuru ndimi watototarisira kuti ndimi munoita kuti vana ava vaende kumberi amadzisisi atitaura kuti whatever you're facing in life zviripo zvakamboitika travamoriponera havana chavakatsaudzira vakoti maybe akamboita situation yakadai vakazvidzokerana kana ukadaiso zvikurishingirira vapedza kuyananisa havana chakaita chavakataura anyway tapedza nyaya nyaya amai namatira imba yataski nekunamatira imba yavana hamugoni ipapo ndinenge ndakutopundika because ndakuita kunge ndini ndaitadzisa mwana wangu nekurora wakeoasa saka ipapo betandivana vaite zvipa yavo takaisa kuseri kwenyu munotinozosirinja zvataurwa novava vakuti hamusina mai vakanaka ichokwadi akusunyera ndangoti ndongotaura ndongokopa nokuti handigone kuita sei kugadzirisa ndongogara kuchiti pakugadzirisa kana ndinokwana pandisingagone inini pakasaona nyaya iyi pakachienda paipotazeuza ndaida kuti ndisvike pakuti kana inini yangu ndakatadzirana papauma uchitoziva handikuita makumbi nawo kusvika kwekupedzisira ndopedza ndazomukumbira regeri nyamudisina kuita se ndokwamachida kuenda kuti musikana yangu yongoti amai inini mune zvose zvandakaita inini ndikuita se ndikukumbira regeri ndokwanga mune pfungwa dzanoona isunga dare zvanoita muprofita akati pane zvamakaitana muchivakirana imba munhu akakanganiswa wati imi mburisataurai zvakazi pane zvamakanganiswa zvezveitaurai vorega kutaura tinongofunga kuti isusu hapana rwezero kuzokumbirwa kuti abatsira munhu kuti achinje upenyu amai avo nyaya yavo isimba ngavanga kuti murora kandedza pakati pakati ino ngenesira apa haisi yemufanawo nyaya ndekuti amai avo uyu aita fall out of love naamuna havasumbomuda general hatred isina definition is just a hatred saka ndikuti unanditoke hatred here ina handinga kutonge hatred kuti ndinitore morora vachabuda pachena kana usina morora ichiziyani hauchanokuda mwana muchabuda pachena mama muchenoudza mwana wenyu zvamuri kuda chaizvo wozoona murora rimuitaita chenjera kuti uchazozvituka kakwakumberi kuti dai ndakaziva ndikakurumidza kubva panhu paya dai ndiri pane chimwe chidano kana vanhu vasingakude aiwa kana usaite zvokunyengeredza kasi isu tinobvumira zvatadasi zvinomakukora kumbira dare kuti vamasumuka nyaya yapera kai kumbira regero amwene wako obva masumuka zvinoende ko Enda yuma. Wazi ndikufila ka. Nyaya munhu anoti mutambi aita mutambi waya onda kambia. Amaya wakupinda basi. Ndo ndaona enda kuba. Ndara chikuita mwana wako enda. Uwe kana chera fa imanga mchikuita mwana. Kupana kana wakutera tera kuba. Sunga. Wangu maja mnyama. Maperekeza munhu akauma moyo. Mwana wewe.